zizim Janet. Ei, bravos. Por isso. Mais nada aí. Ah, bozo. Dingo renha. Ah, que isso. I'm going to go to the house. Yo, just next time. Saka chakasiyana pachini. Iwe, unaona zvakafanana nere. Mira ndina kukona nini. Nyara magara ndakageza kudaya. Chai. Iwe. Zvakafanana nere. Zvakafanana. I'm not going to be able to do it.